Makadiko muri yeZimbabwe tiri kuno kuMuchirinida kuchirinda. Kune gwasha rinogara tichinaya, kunowanikwa miti nemazambo zvakasiyana siyana. Kunoko kune nzvimbo inoyevedza, kunotoshanyirwa nevanhu vanobva kunyika dziri kure vachiuya kunoonawo zviri kuno. Natural resources ari kuno kuMuchirinida. Tinoona zvakasiyana siyana, kune miti inoyevedza, kune inonzi big tree paMuchirinida. kuMuchirinida kuchirinda forest. Ndatenda ini ndinoitwa Yolanda Ndliwayo, ndinodzidza kuEmerald Secondary School. Ndine makore 15 years, ndiri mugwaro form 3. Unganyime mpururu. Mushaona harangero. Ndedwa blessed zetongo ndobvira Chipinge kuMuchirinida, ndogara pachako. Ndodzapa chikoro Emerald Secondary School. Chirinda forest, Muchirinida munoonekwa zvakasiyana siyana, muti dzakadai mabig tree nezvimwe zvakangodai dai zvakawanda kuda kuzvinzwa izvo kuti zvakadai dai nematwins ari kuchirinda uku big tree nefuti nekuti chirinda chakakura mune muti dzakangowanda big tree mashaletsi saka kunongova ino vanhu vakasiyana siyana. Ndinoitwa muri yeZimbabwe, ndinozoka Mulamba, ndinodzidza pachikoro Secondary School. Kuno kuMuchirinida, Muchirinida inyika inonamira isingaiti. Munowanikwawo machallenji akawanda mugwasha. Ndinoti mubig tree tinoonawo miti dzine mazamo, miti dzinenge dzangoita mushaona harangero tokumbira kakune minhe midzimire maberekana amutina mpururu kana mukanyayo mandibaya tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvifarira nzira idzi nzira dzimwe chete anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete uyewererenje takumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu. Muri yeZimbabwe muri rudadiso, nhasi rarimwe zuva kusangana kwatiri kuita. Nhasi tiri kuMuchirinida Chirinda forest. Ndofunga muri kungoona nemiti iri nzvimbo ino kuti aiwaka zvasiyana nenzvimbo zhinji dzamunoziva muZimbabwe. Naizvozvoka muri yeZimbabwe toda kuti timboongororaka pamusoro penzvimbo ino yeChirinda. Ndofunga takakura tichiverenga kumabhuku egeography vanhu vachitaura zvakasiyana siyana. Naizvozvo toda kuti titaure nevagari vekuno neutungamiri hwekuno tinzwe kuti ndizvipi zvinokosheswa pamusoro pesango rino reChirinda, vanati magwasha, pamusoro pegwasha rino reChirinda. Rangu zeta ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Gwara reupenyu topa tinoona anasekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba
vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ini ndinoitwa Paul Barauta, ndiri vedzinza rekwamapungwana, ndiri sabhuku kana kuti mutape wenzvimbo ine forest riri munzvimbo mwangu. Aha, ndezvipi zvamungade kutitaura pamusoro peforest rino? Ndingada kuti nditaure pamusoro peforest ngezvekuti forest rineri rinofungidzirwa kuti rine 2000 years ramera, uyezve rinofungidzirwa kuti ndiro rakati kurei kudarika mamwe maforest muZimbabwe. Inonzi rainforest, Mount Selinda rainforest kana kuti Chirinda. Zita rayo chairo Chirinda. Mount Selinda rakazounzwa nevarungu vakatadza kutaura kuti Chirinda. Forest rinoyera, mune shumba zisikaonekwi nemaziso, asi kana wakanganisa kufamba uchipinda mukati unodziona. Isusu wacho tichipinda mukati meforest tinotanga taurira varidzi venzvimbo, vasharuka vakatisiya kugara, midzimu dzinza redu rekwamapungwana, kuti tinokumbira kumbopinda muforest. Kana paita vaenzi tinopinda navo muforest, tambotanga takumbira kupinda muforest. Zita rekuti Chirinda rakabva pakuti pamadzviti aya paida kuti ataka tichivagarira pachikomo chinonzi Chirinda uko kana vane maboosters paya. Chirinda forest gwasha, pachindau tinoti gwasha, rine zvakawanda zvirimo. Pakuyera kwaro, for example, pane vanhu vakambobva kumatebheleland north vachida mushonga wokurape vanhu vanorwara nepfungwa, vakapindamo hapeno zvavakaona, vakadzokera vakazouya kuti tinokumbirawo kupinda. Tikati mazouya kokumbira sei, hamuna kumbouya here? Vakati takambouya. Tikati alright, zvakanaka, chimboendai tozomudaidza, siyai mafoni namba tisati titange tavataurira kuti muchauya kuzopinda muforest. Havana kuzouya because vanga vakutya. Chimwe chendoda kuzivisa mhuri yeZimbabwe ngechekuti tinoramba tichinaiwa iri rezo rainforest because kunoramba kuchinaya. Kunobva marwizi anokwana kuita anobva pamusoro muforest muno achiyerera achienda kunzvimbo dzakasiyana siyana, north, west, south, kwakasiyana siyana. Kuro dhemu, pane dhemu pasi apa rinosupply both sides, north kumabvazuva kumadokero, kuchibuda marwizi akati wandei. Madhemu ari muno, kune madhemu anokwana kuita 5 madhemu ari muno kumasaidi kweforest. Mvura yacho inenge ichibva, marwizi acho anobva muforest muno. Zvimwe zvendingada kutaura ngezvekuti taizokumbirawo hurumende kuti itivhurire tourism sector, tione kuti vanokwanisa kuuya here, vanoda kuuya kuona kuti kune big tree, muti wakakura kudarika miti yese muZimbabwe, wekuti kana kuchida kuukomberedza makabatana maoko kudai unokwanisa kuukomberedza muti wacho muri 22. Isusu tiri vana vechikoro tichakatsonga takaukomberedza tiri 35, asi vanhu vakuru wakabatana maoko kuukomberedza muti wacho munofanira kuita 22. Ndo muti wakakura kudarika dzimwe miti muSouthern Africa. Ini ndiri maidhwayo maingomezwa Chironda. Ine Mount Selinda Chirinda forest. Ini ndakangodzwa hangu kuti inoyera muChirinda. Ine dzidziso, ine nhungamiro yekuti pagwarare. Ndinonzi knowledge makweyana. Nderupi ruzivo rwamuinarwo pamusoro penzvimbo ino yeChirinda? Ruzivo rwandinarwo panzvimbo yeChirinda ndezvekuti like muno kungangoitawo zvimakore kumwe kwese uko kunoko mugwasha rineri mvura inenge ichingonaya. Ndo zvimwe zvandinoziva kunoko.
zvandakambotooneya dzimwe nzvimbo dzisinganayi asi tingati inonaya kugumira kure zvakadii kubva mugwasha rino? Tingati pakati pegwasha ndo penonyanya kunaya kumwe kwese kusikanayi. Plus zve pane umwe muti wandakangonzwawo nezvawo ende ndakatoona uri mugwasha unonzi tinoti mazamu maviri uri padhuze nepachimbambande. Ndofunga naye ndisikazvizivo, ndakatozvizwawo gore rineri ndikaratidzwa ndikatomaonawo shoshosho saini yemazamu iripo pane muti wacho uripo. Plus tine big tree iri muno futi iri kumsoroko. Big tree pane parkio iripo tisati tasvika kwairi panotandarirwawo nevanhu. Kare kwacho tichasvika kunoko tisati tanyatso kuziva, taingozvawo kuti kunoyerawo wana big tree ikoko. Ndo zveshuwa futi zvitarisa foni negwasha rineri kutenderera. Tinozosuspectawo kuti rinoyera because mobudawo nyoka dzakasiyana-siyana dzetisingatonatsawo kuziva matypes acho. Ndo zviri mugwasha muno. Imane nguva yakadii muchigara munzvimbo ineyi? Ini ndane makore 3 ndichigara munzvimbo ineyi. Nekuda kwemvura yakawandisisa hatina kukwanisa kuti tinge tichishanyira muti muhombe, muti wataurwa nasabhuku kuti unotoda vanhu 26 kunge vakabatana maoko kuti vange vachikwanisa kutenderedza. Mukatarisawo zvakare miti inowanika nzvimbo ino, kune vakamboverenga mabhuku egeography, miti mizhinji mifananidzo yayo yaibva muno zvakare. Ndofunga muri kungoona miti yakasiyana-siyana yemhando dzakasiyana-siyana. Chinonyanya kushamisa panzvimbo ino ndechekuti nyangwe chirimo mvura inenge ichingonaya, asi wazongoti ibvei ungotifambei zvinhambwe zvishomanene kubva munzvimbo ino yechirinda, mvura inenge isanayi, kunenge kwakatooma kuti gwa. Izvozvi so patiri pari kunaya, asi vanhu vari kuchema kuti munyika hamuna mvura. Manga muchizviziva here kuti tine nzvimbo yakadaro muZimbabwe? Mune miti yakasiyana-siyana masikirwe ayo. Imwe inokura yakashongoroka, imwe inokura zvakanaka, imwe ine mazamu. Kozoita nzvimbo tikudhuze nebig tree kune rimwe zivhali ririko rine miti 6 iri muraini, yakafanana kureba, yakafanana kukura, iri 6. Panozwi panoera hatichange kuda kusvikapo. Valley of the Giants ndiro zita rinombosikanwa napo ipana, panozwi Valley of the Giants. Asi tichida kusvikako tinotanga taurira varidzi vepo kuti tiri kuuyawo panzvimbo yeValley of the Giants kuzoona miti yakasiyana-siyana, asi pane miti 6 yakafanana iri muraini rimwe chete. Zvinoitika here sezvinoitika kune dzimwe nzvimbo kuti munhu akawanikwa achitaura zvisina maturo ari munzvimbo pane zvinoitika kwaari, uyezve kana zvichiitika ndezvipi zvinoitika? Zvinoitika ngezvekuti ukapinda muforest kana musaidi mwaro ukataura zvisina maturo, unonyangarika, unorasika, kutorwa nechinochiti chahwihwi. Pane chinhu chinonzi chahwihwi chetisikaoni ngemaziso, ndo chinokutora chokudzingaidza pfungwa, woramba uchitenderera forestimo, kana unokwanisa kuita mazuva mairi uchingotenderera vanhu veitsvaka vasikakuoni, wozokuonawo kana kuti zuva rechitatu maererano nekuyera kwaro nemareketero unonga waita kuti zimuti iri rakashata iri, watodaro watoirasa. Asi hatina dzimwe nhambo here dzakatongoshayika vanhu zvachose? Kuno kushayika zvachose hazvichazvamboitika, nekuti munhu ashayika pane zvinoitwa kuti kukumbira varidzi venzvimbo kuti adzoke, obva adzoka after 2 to 3 days. Asi hazvirevo here kuti kunogona kunge kuine vamwe vanhu vakauya vakashaya akakumbirira, musingazivi kuti pane munhu auya zvokuti anogona kunge muine vamwe vanhu vakatongonyangarika zvachose?
ati kana zvakadaro hatina kumbozvizwa. Tichiona mune miti yakawandisa, miti yakareba. Tingati miti iyoyi pane zvamunoishandisa here mumagariro enyu munzvimbo ino? Miti iforest rakachengetedzwa nehurumende nemadzimambo. Takabvumirana nehurumende nemadzimambo kuti hapana miti inofanira kunge izotemwa, rinofanira kugara rakadaro. Saka vanhu vaida kuti vatore huni muno, vakazi huni hadziiti kuti mushandise kana dzode kuti dzizoita manyuwa emiti iri kukura kana idzo dzaora. Saka forest commission yakazoti tine huni dzekuti tikatema miti yedu ikaenda kumusoro kwacho kwemapadzi acho aya anoita, munouya muchidini, muchipuwa tsamba, muchipuwa mahara huni dzacho. Saka toshanda pango neforest commission kuti vanhu vasapinda kotora huni mukati umu. Pozoita mhuka dziri munomu, mune mhuka dzisikaoneki kumwe kwese. Mune anonzi masamango kana ndlandamu pachindau, dzakaita kunga tsoko asi idzo dzakakura kudarika makudo. Ndidzo dzinooneka munomu chete mhuka idzona idzo. Pozoita imwe mhuka inonzi chigwe, yakaita fanaka kamhembwe, kanooneka futi munomu. Zvimhuka zvizhinji zvisikaoneki kune dzimwe nzvimbo zvinoonekwa muforest rineri. Saka vanhu vachida kuuya kozviona vanoita appointment negovernment, vouya pane gedhi riri pabig tree apo, vobhadharawo mari yacho anichada hangu itaura, vobhadhara mari, vopinda mukati voenda kuona big tree, voona valley of the giants, kana voona ndlandamudzo kana kuti masamango mangisi nezvigwe zvakaita kunga mhembwe nenyoka hadzo dzinozotyisa kuenda padhuze, asi dziri muno dzakati kurei, kunyanya vana shato, mamba nedzimwe dzakangodaro. Asi hadzirumi vanhu because zviro zvinogara munoera, hadzina ushungu, hadzina chiki. Neshiri, mune shiri, mune hanga dzegreen. Hanga dzegreen hakuna kumwe kwedzinoonekwa, dzinoonekwa muforest inei futi. Hanga dzegreen, pozoita dzakaita kunga njiva, majuba green ane speed yakadarika hangaiwa dzekunzi anoonekwa futi muno muforest. Nofunga ndizvo zvinichakarakadza. Ko tinoziva vanhu vatema, vanhu vanozikanwa nekuvhima. Pane here dzimwe nguva dzoti vanhu vakabatwawo nenhomba vanombopinda musango? Vanopinda, tinomboona zvimawaya zvavanoteya nazvo zvezvo dzimwe nguva, asi kunenge kutori kubira hamubvumirwi. Vanenge vachitobira mapochers, kufanana nekwanahwange kuyako ari kuno mapochers. Ndinoimba machaina haachazowane goridhe muno, uyezve miti iri muno hope havana zvavanoishandisa nekuti tinovaziva pese panonzi panoera vanopinda. Machaina akauya akasauya kwamambo kana kuti kwamutape akapinda umu, vanobva vachimhanya, hamupindi kungopinda kudai, hazviiti. Miti iri munomu yakakosha kuti kune miti inokwanisa kuita mapuranga akasimba. Kudhara mawindow frame aigadzirwa kuno anga ari emapuranga. Pane muti unozi mahogany, ndiwo wakanyanya kuwanda muno mahogany. Unoite mapuranga asakwanisa kudyiwa nemujuru, asi ngekuti toda kuchengetedze basa redu, tinoti no, hati vanhu vanouya kotema miti vachiita mapuranga, teishanda pamwe neforest commission. Kwakumatendo kuvaera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso.
ndiri kuona kunge muti uyu midzi yawo inobva pasi ichikwira mudenga uchito saka ndiri kuona kunge midzi tingati midzi kai iri ku inenge ichingowanda muti uchikura. Yebo, pasi pamwe mhuri yeZimbabwe muti uyu wetinoona pano uyu muti wakamera pano umwe muti chaiwo uri mukati. Iyi parasite yemuti inozwi mutsamvu, handichazivi pachirungu tinozwi chii. Saka miti miri yemuri kuona kuti uri pakati usikachaoneki neuyo wakamera pabako remuti uyu wozokura nekuti muti uri pakati uchapesera wafa iwo utosara uri iwo wacho. Midzi dzacho dzichadzika kuyawo pavhu, dzimwe dzacho dzatopinda muvhu kudhara, asi wakamera pane umwe muti mudenga wozodzikisa nzinde dzichiuya pasi. Ndiyo imwe miti yetinoona muChirinda forest. Ndambodzwa muchiti uyu wakaiswa mubhuku regeography. Uri mubhuku regeography, hanzi kuti tichi kushanda here regrade 4. Iyo muti watiri kuona panapa. Unganyime mpururu. Mushaona harangero. Mushaona harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Madibai. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete. Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe zvakasiyana-siyana munamato wangu uyezve kumachaina uyezve kuhurumende kuti hongotozviziva hedu kuti vanhu ava machaina vavhime mari uyezve vanotiwanisawo mari, asi nzvimbo dzakaita sedzino dai vambotisiyirawo. Zvinhu zvinoshamisa kuti izvozvi so mvura iri kunaya, iri kutonaya ende nyika yese ine drought, tiri kuti hakuna mvura. Asi iyo nzvimbo ino zuro ndakaswera ndiri munzvimbo yeChipinge, mumusha weChipinge hakuna kana mvura. Asi kuzongouya iko kunoku kuChirinda uko mvura iri kunaya, miti yacho inoreba zvokureba zvezve hautomboiti kunge uri muZimbabwe, unoita kunge waenda kune nyika dzedza dzine marainforest akawanda-wanda. Ndo chirongwa chatanga tiinacho mhuri yeZimbabwe muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganeika mune zvimwe zvirongwa, asi don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Mhuka